Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Muchiri mumabasa here kana kuti matova ku leave, you can tell us in the comment section. Regedzai tibva tapinda muma messages edu au atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadi zvenyu awa ndiwo mashura awo akaitika apo patakaenda kuZim. Mukoma zvitotauriki, but this is what happened. Mwana wangu akamukawo atongori pamusoro peGuva, zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa, and to this very day hama dzemurume hakuna kana umwe chete achandifarira, saka ndauyawo pano ndichitodawo mazano. Zita rangu ndinonzi Ashley, my real name. Ndakakurira kunoku kuAmerica. Vabereki vangu vakauya kuno a very long time. Ivo vanoti zvinhu pazvakaoma, pazvakanyanyisa kuoma, vakabva vachizouya kunoku. Ndakaberekerwa kuno patainge tichiri vana vadiki. I remember kuti takaenda kuZimbabwe kanokwana kuita kaviri chete, but my parents were very strict. We spoke Shona mumba ndichiri mudiki, zvekuti tsika zvitendero nechivanhu zvekumusha ndainge ndisingatombozvizivi nekunzwisisa zvakanyanya, zvekuti patakazoenda kunoona hama dzemurume wangu, zvimwe zvinhu zvandakaitiswa mukoma, zvimwe zvacho ndainge ndisingazivi kuti ndiri kukohadzwa here kana kuti what is going on. Ndakazoti ndaroorwa nemurume wangu, kwavo kwainge kuri kwamutoko. Iye ndichamuti Tinashe, akauya kunoku through a bursary tikazosangana. We then got married. Tainge tichigara tose kunoku kuDallas, Texas. Takaita mwana wedu wekutanga mukomana uyo wandichati Jaden. Mwana ainge angova ne1 year chete. Panguva yakaitika nyaya iyi last year muna 2024 ndipo patakafunga kuenda kuZimbabwe kunosangana nevabereki vake kekutanga semuroora. Ini ndaitofara because tainge tagara makore akawanda achiti anoda kuenda kumusha, but I did not want to go back to Zim. Ndainge ndichitoda kutomirira kusvika tava nemwana, because takaita nguva yakareba tisina mwana. Pane zvandainge ndichida kuti titange tambogadzirira, saka panguva iyo pandakaona kuti zvinhu zvandainge ndakatarisira kuti ndo zvaitanga zvazoitika tisati taenda kuZimbabwe zvainge zvaitika, kabva ndachizobvuma kuti tinge tichizoenda kuZimbabwe. Ndainge ndakatogadzirira kunotamba horoora, kugamuchirwa nekupinzwawo mumusha. Handina kuziva kuti kuenda nemwana wangu kuZim was a very big mistake. Takati tasvika kuHarare, takabva tatobva tatakurwa nemotikari kuenda kumusha kwana Tinashe kwamutoko. Ndakaitiswa chevanhu, ndichingosvika ndikatanga kugezwa maoko. Ndakatanga kugezwa maoko ndakamira pamusuo ndisati ndatombopinda mukitchen. It was so strange. Asi semunhu ainge akakurira kuAmerica, handina zvakawanda zvandainge ndichiziva, and I was so excited to be part of our Zimbabwean tradition. Asi kubva zuva rekutanga ndichiitiswa chivanhu chose ichi, ndaitonzwa kusagadzikana muhana yangu. Yaingorova hana yangu non-stop at all the times. Usiku hwekutanga mwana wangu Jaden aingovhunduka obva atanga kuscreama, akarara padivi pangu pambedha. So I thought kuti maybe because of the change of the environment ndo yainge ichita kuti mwana ainge achingoscreama for no reason at all. The next night masikati acho takaenda kumunda na vamwene vangu nevamwe, asi vamwene vangu vainge vasingatodi kuti ndishande, but the sun had been too hot when it was at night. We then went to bed. Ndainge ndakaneta zvisingaiti, saka around 3 am murume wangu akabva achizondimutsa, akabva ati kwandiri, iwe uri kunzwa here zviri kuitika panze? Ndaingonzwa kuti panze pane vanhu vari kutaura vaita sekunge vari kutukana. Takadongorira, but hatina kana munhu watakaona. Ndikamuti vhura, akatya kuvhura door. So then we went back to bed. Takati tichingonorara, iniwo ndichibatwa nehope. Ndo pandakabva ndamuka zvekare
ndiye akandimutsa because ainge ava kuchema akarara zviya sleep paralysis. Ndakamumutsa, then pandakazotendeukira kuti ndinge ndichibata Jaden handina kuona mwana. Pekutanga ndakafungidzira kuti mwana ainge angotsvedza akadona pambedha. Iyewo murume wangu akabva atongobatidza torch. Paakabatidza torch akabva atongoona kuti murume wangu akabva abatidza torch. Akati abatidza torch ndokubva achizoona kuti mwana ainge asipo uye ainge asimo mumba. Zvadaro mukoma, imbwa dzakatanga kuhukura, izvo dzainge dzanzwa mwana ainge achichema ari kumakuva. Takatanga kutsvaka mwana, apa ndainge ndava kungochema because tainge tisingachazivi kuti mwana aripi. Takatsvaka kumba kwese, mumapuranga, everywhere, because painge paine rimwe zirumu iro rainge riine mapuranga zvichinzi vainge vachida kuzomashandisa pakupisa fodya dzavainge vakarima. Saka takafungidzira kuti maybe ndimo mainge mapinda mwana. Vamwe bamunini takati tiri pakati pekutsvaka mwana ndopavakauya vachimhanya murumu umo mandainge ndiri nemurume wangu, vakazoti ngatiteverei kune imbwa dziri kuhukura. Kwava kunoona mwana ainge akagara pamusoro peGuva. Mwana ainge akaita kuoma achidedera nechando. Ndakazvibvunza kuti what had really happened because do remba murumu matainge takarara rainge rakatokiwa, takatoita rekutokinura uye zvekare mawindo ainge akatovharwa akatosungwa newaya. Saka dho reimba rainge risina kuvhurwa, rainge ravhurwa naniko. Apa ainge ari mwana mudiki, mwana ane gore rimwe chete, aisaziva kufamba ega, especially pamba paainge asingazivi kutoenda kumakuva kuenda kunogara pamusoro peGuva. That day mukomanashi, the following day, vanhu vakaswera vangori mumamudzu vaingotaura nemurume wangu chete. Ndakabva ndatanga kurongedza. Ndichirongedza ndakaudza murume kuti ndainge ndisingachakwanisi kuti tirambe takangogara popamba pevabereki vake. Iye ainge achiti hakuna kwatinoenda, asi akazotoona kuti ndainge ndatova serious. Ndainge ndava kutofonera dzimwe hama dzamama vangu kuti vange vachiuya kuzonditora. Ndipo paakabva achizotora motikari tikabva tachizodriva from Mutoko. Ndikabva ndachizoti tinofanira kuti tinge tichienda kunoona sekuru, but akati usavaudza. Saka handina kuvaudza. Kwava kubva tachizodzoka kunoku kuAmerica. Iko zvinozvi mwana wangu ari right zvake, but ane dzimwe nguva mukoma dzekuti unomuwana achitaura ari ega mumba. Ndikamubvunza kuti ko chii, anobva ati mama, I was playing with my friend. Isusu tinogara tiri tega muapartment yedu iri mu3rd floor. Handizivi kuti mwana izvi zvaanenge achitaura zvose izvozvo anombozviwana kupi. Ndiri kutya apa hama dzemurume hakuna kana anotaura neni anymore. Izvi zvakaitika zvakasheka relationship yangu zvisingaiti nemurume. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti vari kuAmerica. Hanzi ndo chivanhu icho chavakaitiswa chokugezeswa maoko vachipinzwa mumusha, but apa pekuzoti mwana akazongomuka ari kumakuva, madhoo akakiwa, munoti kudii nenyaya iyoyo. Then on top of that, vanhu havachatauri navo vanzvadzi vedu ava. Hanzi hakuchina hama yemurume wavo inotaura navo. What do you think? You can tell us what you think mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Pane imwe nyaya zvekare iyo yandakatumidzirwa. Hanzi mukoma makadii zvenyu? When I was only 23 takaenda kuDubai naProphet vandisingakwanisi kutaura nezita ravo. Ndakangosarudzwa mukoma to my surprise kuti I was going to be part of the hosting team. Tasvikako kuDubai vakandibata chibharo. Handidi hangu kuti ndenge ndichienda papublic. Vakazondibetsera mukoma kuti ndige ndichidzokera kuchikoro, uye zvekare vakandipa mari yekutanga boutique.
of course vakandibatsira, but bonde ravakaita neni kuDubai takaita bonde iroro tisina kuwirirana. Ndakangonzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kuroom kwavo. Ndaenda kuroom kwavo, vainge vari mumachira, vakabva vanditi vainge vachida kuti ndinge ndichivaita massage, which was very strange. Vakabva vatongorara nedumbu vakati uya uite zvokundigarira pamusana pangu uchindimasaja kumusana kwangu. Ndikaita saizvozvo. Vakabva vachizoti dim the lights, ndokubva ndaenda ndikanodhima malights. Vakabva vachizotendeuka vakarara nemusana, vakabva vanditi ndinge ndichiita vekugarira. Ndakavagarira mukoma, asi ndakavagarira kudaro sikarudzi yavo yainge yava kutobaya baya pasikarudzi yangu, asi ndainge ndichiri ndakatopfeka zvipfeko zvangu zvose, but ndakatanga kuita mafeelings ndikaramba ndichingovapa, handingati imassage, yainge yatova romance because by then vainge vava kutoita vachitondibata bata neniwo ndikaita mafeelings. Ndakavaudza kuti handikwanisi kurara navo, but vakazongondibata zvechisimba kwava kutonditendeudza, vakarara neni, no kushandisirana butiro or anything. Vakanditi you are so nice. Vakazotanga kundipa mari. Ndakazotobvako kuDubai ndainge ndatengerwa an iPhone, asi ndakabatikana because I think vakarara nevasikana vose vehosting team avo vainge vachigara pasame hotel patainge tiri, because vasikana vose vatakabva navo kuDubai everyone akatengerwa same model yeIphone. Munhu wose ainge ari wehosting ari munhukadzi uye zvekare akatengerwa hembe, so which meant kuti zvakaitika kwandiri I think kuti zvakaitika kwavari. And this trip, it was a secret trip that was funded by the church, vanhu vemuchechi vasingatozvizivi. Then ndokubva tadzoka, vakandibvunza kuti business raunoda kuita nderei. Ndikati rekuhodha hembe ndichitengesa kwava kuvhura boutique. Vakandipa maconnections ekuBotswana kwandaienda ndichinohodha masneakers, macrocs, ndikatotanga kutosimukira. Vakasimudzira zvekare brother yangu uyo akazoenda kuNetherlands, ndokusaka ndisingadi kubuda papublic. Of course vakandibatsira, but zvavakandiita kuDubai hatina kunge takawirirana prophet. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi zvamakandiita hatina kunge takawirirana. Pakaipa. Let us try to speak with him mu comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininuwo zita rangu, please do not share my name. Izviwo ndo zvandakaita. It's fine kana muchida kuzoitranslata yenyu nyaya yacho moisa kuEnglish. Ndakauya muSouth Africa mainge muri mugore ra2007. I am one of your biggest follower and ndinotevera zvekare zvimwe zvirongwa zvakasiyana. Ini urombwa handisi kuzourasa because zvakaitika pandakapiwa nyoka iyi mukoma yandakapiwa yakabva yachizourawa. Yainge itori nyoka yechokwadi, yainge iri cobra, yaurawa kudaro. Ndakaidya iri mbishi, saka vakabatanidza moyo wayo. Kuidya kwandainge ndichiita iri mbishi kudaro kwainge kuri kutobatanidzwa kwemoyo wangu nemoyo wenyoka. Saka pakadaro mukoma, ungada here kuti unge uchizonzi tendeuka, because kutendeuka kwandinoita nyoka iyi inobva yafa. Sezvo uri mweya wemunhu akafa, anenge ava kufanira kuti ange achidzokera kwaakabva. Kana kuri kugehena odzokera zvekare kugehena, kana kuri kunzi ainge ari munhu akafa asiri muzvivi anofanira kungodzokera kumarinda ozomirira judgment day. Saka kana adzokera kumarinda, then it means kuti iniwo ndinobva ndatofa. Saka hazviite kuti ndinge ndichirasa zvinhu izvi. Sangoma avo vakandibatsira vekubulawayo vakatondibvunza, vakandibvunza 5 times ndiri mudare mavo. Saka each and every time paunobvuma unobva wanyora kuti hongu ndabvuma,
mubhuku ravo, but ndainyorerwa neumwe mundevele sezvo ndisingakwanisi kunyora chindevele uyo wandainge ndinaye. Zvakaitika mukoma ndezvekudai pandakauya muSouth Africa imomo mugore ra2007 ndakabva ndachizotanga kushanda ndichishandira imwe security company. Saka mudhara wandaishandira akazotanga kundifarira, taitofamba tiri tose tichienda tichinokolekta mari. Ndakabva ndaona kuti zvinhu izvi zvine mari, but ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichitangawo yanguwo kambani nekuda kwekuti mukoma ndainge ndiri munhu ainge asina mapepa, munhu mujoni. Ndakabva ndachizopfimba mwana wake mukuru uyo wandakaona kuti ainge ari munhu ainge asina direction, achingonwa doro. I made that sacrifice yekuroora mukadzi muSouth African chainge chiri chidhakwa chokupedzisira, akandipa chirwere, but chandaida chainge chiri chitupa. Saka ndakabva ndachizoti ndaita mwana naye. Ndipo apo pandakazosangana nemuchinda wandainge ndakamboshanda naye. Ndaenda kuJoburg, ndainge ndine motikari yandainge ndichida kutenga. Takangodhumanawo mukoma, ndikatoshamisika. Ndainge nditori nemukadzi wangu by then. Saka ndakatanga kutaura naye, ndakatoshamisika kuti ainge achitotsvakawo motikari. Panguva iyoyo ainge achiti ainge aine customer yake yainge ichida Ferrari. Ndikati Ferrari? Akanditi eye ndewe kuMozambique. Akazondiudza kuti ainge aine dealership kuMozambique. Ndikati aho. Akanditi ehe. Saka takazotanga kungowirirana. By then mukoma nashi, of course zvimari zvainge zviripo, but yainge iri mari yavatezvara vangu. Ndainge ndisati ndava nemari by then, plus ndichingodzvanyirirwa nemukadzi. I wanted way out, but ndainge ndisina a way out nekuda kwekuti ndiye ainge akatobata chitupa changu, aingondipa kana kuri kunzi ndinenge ndichida kuchishandisa. Saka ndakazotanga kutaura nemuchinda uya mundevele. Saka akazongondibudira pachena akati amudhara, inini kupinda kwandakaita ndakabetserwa nevamwe sangoma vekumusha kwedu, but vava kuBulawayo iko zvinozvi. Ndikati tichaenda tose. Takatoenda tose kuBulawayo, ndokubva ndachizonobetserwa. Ndine mushonga wandakabva ndachizopiwa. Saka ndakabva ndachizonzi kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizobuda ndaifanira kuti ndinge ndichizoita sacrifice. Ndobva ndachizosacrifice vatezvara, uye zvekare ndaifanira kuti ndinge ndichizochekeresa nemukadzi. Ndivo vainge vakamira kumberi kwangu vachindibloka kuti zvinhu zvangu zvisanyatsokufamba zvakanaka. Saka ndakatanga nemudzimai. After that ndokubva baba vacho vachizofa, ndakazoita take over of the company because maclients ainge agara achingoziva inini nechekare. Saka hapana kana kumboita any problem apo ndakazotaura nemaclients ndikavaudza kuti ndainge ndafunga kuti ndinge ndichichinja zita rekambani, then kana ndachinja zita rekambani uye zvekare nemauniform, vakati hapana problem. Vainge vachingoshandira kambani yavatezvara vangu vakangotanga kungondishandira zvekare. To this very day I am involved in the security sector. Ndiko kubasa kwangu ikoko. Mari ndinayo, asi ndine nyoka iyo yandinayo yandinotofamba nayo, iyo inokonzeresa kuti ndinge ndichizotyiwa uye zvekare kuti ndinge ndichizowana macustomers mumabasa edu awa atinoita. Nditori nemabig contracts ndisingakwanisa hangu kukuudzai kuti chii chaizvo chimwe icho chandinoita. Zvekare zvimwe zvacho hazvidi kuti unge uchizozvitaura papublic, just in case. Ndiyo secret yangu yandinayo. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey velare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi handikwanise kuti ndirase zvinhu izvi kana kutendeuka nekuda kwekuti vakabatanidzwa, mweya wavo wakabatanidzwa nenyoka iyo yavakanzi vange vachidya iri mbishi isina kubikwa. Pavakaenda vakanopiwa mushonga kuBulawayo vakachekeresa mukadzi uye zvekare nababa vake. Zvakangoma hazvo vedu we. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Hanzi kana nyoka iyoyo ikangourawa, it means kuti neniwo ndinobva ndafa same time. Rekedza iti vatenda
panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi sedzinza tiri kutambudzika. Ndini mwanakomana mukuru apa vanhu vose vari kutarisira kubva kwandiri kuti ndichabudawo nemasolution, but anombopera ma-ideas mukoma. Ndokusaka ndazouya kunoku. Baba vangu vainge vaine matrack aya ekudhara, ma-Leyland akawanda. Basa ravainge vachiita rainge riri rekutakura majecha, ivhu rekuvakisa. Vanhu vazhinji vakavaka munana Paradise vaitotenga ivhu kubva kuna baba vangu, zvekare nekunana Chitungwiza. Baba vangu vakagumisidzira vava nematrack 20 ekutakura mavhu munzvimbo dzakasiyana siyana muno muHarare. Saka baba vangu ivo vaishandisa ropa revanhu. Baba vangu ivo vaichekeresa hama dzavo kumusha kuGoromonzi, kana kuri kunzi ndikazoenda nemi pamuzinda apo pakatangira dzinza redu. Mukoma, zviriko kumusha zvinopisa tsitsi. Musha mukoma wangova dongo. Pamusha pane mamwe makuva akawanda, pane makuva 28 aripo pamusha. Vakauraya dzinza rose nekuda kupfuma. Saka baba vangu mutemo wavo wainge uri wekuti angotaura chete vobva vatouraya, uyo anenge afamba chete vobva vatouraya. Vaityiwa nedzinza ravo rose. Baba vangu ivo business ravo rainge riri iroro. Saka vakazofa. Pavakafa mukoma, ndipo patakaona kuti tainge tiri varombo, tainge tisina kupfuma. Upfumi hwainge huri hwababa vedu hwainge huri upfumi hwavo ivo neng'anga yavo, because ng'anga yakauya ikabva yachizoti yainge yava kuda zvinhu zvayo back, uye zvekare nehupfumi hwababa vedu. Vanhu vakati munhu uyu anopenga. Matraki ose awo ainge ari ababa vedu ose akapera kufa. Mamwe ndio aingotsva, track rakangopaka rototsva, even though ainge ari ekudhara zvawo, but mafiro aakazoita ose panguva imwe chete. Vashandi tainge tisingachakwanisi kuvabhadhara, tikabva tachizongozvisiyawo zvakadaro. Umwe neumwe ainge ava kungoda aingogwejenura track ongotengesa chaatengesa, because painge pasisina control, uye zvekare tainge tichikwereta vashandi mari yakawanda. Saka matraki akazotongoita scrap metal, vamwe vachiba mapatsi zvikatongorovawo zvakatodaro. Titongoriwo vanhu vekuti tiri kutongotambudzika mukoma. Apa muri yose inotarisira kubva kwandiri kuti I have to come up with my solution, but handisisina kana zano ini. Ndiri kudawo rubetsero kubva kwamuri nekubva kune vedare renyu. Ndekupiwo kwatingakwanisa kuenda kwekuti tinokwanisa kubetserwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Anzi ndinorwadziwa ndichiona vana vaamai vangu vachitambura saizvozvo. Anzi baba vainge vakarombera matrack iwawo anzi ekutakura ivhu rekuvakisa. Mazvinzwa here? Anzi vazhinji vakavaka dzimba muParadise. Anzi vaitotenga ivhu rekuvakisa kubva kuna baba vangu, asi vainge vakaromba. Rekedzaiti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndiri murume, ndine makore 55 years ekuberekwa. Ndiri kugara kunoku, ndichangoti kuUK but kuri kuno kuEurope. Ndakashanda kwemakore akawanda. Ndainge ndichishandira Doves. Mukoma, pandainge ndichishandako ikoko, basa randaiita rainge riri rekugura nhengo dzevafi. Not kuti ndo zvatainge tichikurudzirwa mukambani, but ainge atori mabhindauko angu andainge ndichitoita namanager wedu pamuchari apo pandainge ndichishanda. Ndakapinzwa basa kuDoves nevamwe sekuru hanzvadzi yaamai vainge vagara vachishandawo pamuchwari ipapo. Sekuru havana kana chavainge vachitomboziva pamadhiri awo andainge ndichiita. Vakatosvikawo pakutosiya basa vachiti mari yatiri kupiwa ishoma,
vakazototangawo mochwari yavo. But inini ndainge ndatova mumadhiri nechekare. Ndakasvika pakutenga motikari ndikakwanisa kuendesa mudzimai wangu kuchikoro chenursing kuzouya kwatakazoita kunoku. It was because of that. Mari ndainge ndobata mari yakawandisa, uye zvekare ndainge ndava kufamba neimwe motikari yakanaka. Ndaiva nemotikari dzangu mbiri, paiva nechimwe chimotikariwo chandainge ndakangotengawo chidhansani icho chandainge ndichishandisa pakuenda kubasa. Asi ndaizoti kana kuri kunzi ndinenge ndiri pamba zviya ndaishandisa imwe motikari yainge yakanaka. Ndainge ndisingadi kuti vanhu vekubasa vange vachitomboziva pandinogara, kuti ndinge ndichizopinzwa mumadhiri awa namaneja. Anoti iye akazviona kuti ndainge ndiine zvivindi, akazviona kuti ndine chivindi kubva zvandakapinda pabasa, because vazhinji vaibatwa nekutya votadza kana kushanda kana kuri kunzi vanenge vasingapiwe mapiritsi mamwe avo achaipiwa. Saka inini ndakatomaramba mapiritsi iwawo. Zvekare nezuva rekutanga ndakatoti ndainge ndichitoda kutonoona kwacho kwainge kuine zvituna, because procedure waitanga wadzidziswa mamwe mabasa kusvika uchizoenda nekunenge kuine zvituna, where you do the whole preparation and stuff. But ndakatoti ndainge ndichida kutoenda ikoko, vakatondiendesa ndikatotanga kutobatsira umwe mukadzi uyo wataishanda naye, who was busy with makeup pane umwe mukadzi uyo ainge akafa, chituna chake chainge chichitogadzirwa. Ndikatotanga kutomubatsira, handina kana kumboratidza kutya kana kubata chituna. Saka paakandiona ndichishanda kudaro, akatoona kutoti mfana uyu ane zvivindi, sezvo ainge agara ari mubusiness rekutengesera n'anga mabody parts. Akabva achizondidaidza, but painge patombopera zvimwedzi ndichishanda, ndopaakazondidaidza kuofisi akabva ati ainge achida kuti ndinge ndichizoita mari. Akati unoda kuita mari here? Ndikati hongu boss, mari ndinoida. Muchindiona ndichishanda kudai, it is because mari ndinoida, plus ndine mudzimai ini uyo wandainge ndakasiya kumusha panguva yacho iyoyo yainge achiri kugara kumaruzeva ndisati ndamuunza muHarare. Saka vakabva vachizondiudza kuti after work kune kwavainge vachida kuenda neni, vainge vasati vandizivisa kuti basa racho ravainge vachida kuti ndinge ndichizoita rainge riri basa rei. Saka after work takabva tachizoenda kumba kweimwe n'anga kuchitungwiza. Takati tasvika kuya vakabva vachizobvunzwa kuti vainge vatondiudza here, vakabva vati kwete, ndanga ndisati ndamuudza mukomana. Ndakabva ndachizopiwa kapu yainge iine mvura yainge yakazara mazereretsi, ndikanzi ndinge ndichinwa. Pandakanwa mvura iyoyo, amene kuti chii chakaitika, ndakangonzwa kuti moyo wangu wakabva washanduka. Ndipo pandakabva ndachizoudzwa namaneja wangu kuti basa racho rainge riri rekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizopota ndichigura nhengo dzezvituna vanenge vari varume, then ndobva ndachizodziunza kuchitungwiza pandinenge ndichikwanisa. Handina kumboramba. To my surprise mukoma zvakatondishamisawo kuti ndakatongobvuma. Takazototi tatobvako ndatodzokera kumba, ndo pandakatanga kufunga nezvazvo. Handina kurara usiku hwacho hwose. Ndikati mangwana manager ndikunovaudza kuti handikwanisi kuti ndinge ndichizviita izvozvo. Saka ndakati ndasvika kubasa vakanditi nhasi uri kushanda night shift. Ndobva ndadzokera kumba. Then yakazoti yava night shift, ivowo vakati vachaisa, vakabva vati vainge vachazouya, vainge vachida kuti tinge tichizotanga kuita madhiri aya. Saka mari yavakandiudza kuti vainge vachazondipa ndiyo yakaita kuti ndinge ndichizoda kuzoita izvozvo zvekucheka maparts kubva pazvituna. Ndakati ndichishanda mukoma, ndakabva ndachizongowana mukana kwava kutogura sikarudzi yemumwe murume ainge ari muchituna chake chainge chirimo mumogo medu. Ndokubva ndatogura sikarudzi yake, ndikabva ndakanda mulunch box. Usiku ihwohwo handina kudya, ndakangokanda pamusoro pesadza iro randainge ndatakurawo kubasa, ndikangosiya zvakadaro. Mangwana acho vakazouya vakanditakura vakati
havana kukwanisa kunge vakauya kuzotora zvandainge ndatora pachituna. Takabva tachizoenda kuchitungwiza, ndainge ndisingadi kana kutarisa lunchbox yangu. Tasvika kuchitungwiza mukoma ndokubva tachizopa n'anga, ikabva yachizopa bosi vangu mari, vakatondipa share yangu pamberi pen'anga. Ndikatoona kutoti ko aikaka ko zvandatopinda machena kudai ndokutokwanisa kutotanga kutoita mari kwandakaita. Ndakabva ndatoenda ndikatonotora mudzimai ndikatosiya ndatoroora because ndainge ndisina kukwanisa kana kuendesa tsvakirai kuno because zvinhu zvainge zvakaoma pandakazotorwa nasekuru ndichizoya kubasa. Zvinhu zvakatotanga kutofamba mukoma kusvika tichizobudawo munyika. Chandakagona kuita ndechekuti ndakabva ndachizoendesa mudzimai wangu kuchikoro because she was very intelligent kunursing school. Then ndokubva ndachizomuudza kuti ndainge ndichida kuti tinge tichizobuda munyika, tikabuda muZimbabwe tikauya kuno kwatiri kumhiri kwemakungwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo vari kuti mukadzi wavo ainge ava kutozviziva kuti izvi ndo zvavanoita kubasa. Hanzi ndaingoisa mulunchbox nhengo yemunhurume ndotoiendesa kuchitungwiza. Pakaipa kani pakaipa. Let us talk about that in the comment section. Kana wakamboshandawo mochwari uinewo zvawainge uchiita kana kuitiswa zvausina kufadzwa nazvo, you can also come to our inbox and you can share with us your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo mukoma, nyaya yandiunza pano nemurume wangu takaenda kune rimwe sowe muno muPretoria ndokubva tachizoendeswa kumadziva tikabva tanobhabhatidzwa. Kubva zvinhu izvi, kubva pazvakaitika kusvika pari nhasi, tine mamwe mabad luck nemachallenges awo atiri kusangana nawo. Ndava kuona sekunge kuendeswa kwatakaita kumadziva, murume wangu anenge akatotorerwa chipo chaainge agara ainacho. Murume wangu aiva nelaki kana kupinda pabasa kwaakaita. It was because of lucky iroro, because kwavo kwaingoitwa zvemanjuzu even though tava vanhu vava kunamata. Saka tine tumachallenges twatakasangana natwo pa-lockdown ndokubva tati tombosiya kuPentecostal kwataienda, tomboenda kumasowe tikanobhabhatidzwa kumadziva. Kubva ipapo zvinhu zvakaoma mukoma zvekuti dzimwe nguva tinotomborara nenzara, but titori vanhu vane mari. Hatisi kunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Kana tikabata mari ingava iri kana 30,000, unoshaya kuti mari iyoyo waitei nayo, mari yakawanda kudaro, but hatina zvatinokwanisa kuita nayo. Ndiri kutsvakawo advice kubva kune vedare renyu. Zviri kutaurwa nemurume wangu zvinoita here? Murume wangu iye ari kuti anoda kuti tinge tichizoita a go back to sender, but izvi zvema go back to sender ndinozvitya manje. Hamenowo kuti munozviona sei. Ndiri kudawo advice kubva kwamuri. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava zvakangoma nazvo vedu we strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.